Panguva ino pari kuonekwa the ruling party ZANU-PF, bato rine mukurumbira raizikanwa kuti ibato rerunyararo, bato rakabatana panguva ino. Panguva ino zvinyatso kuonekwa kunzi everything is spiraled into chaos. Everything zvava upside down ahead of the annual congress inoda kuitwa kuManicaland kwaMutare. Ndizanapinda mashoko ari kubuda panguva ino emapower struggles ahead of this annual congress. Inoda subscribe like on the bell icon. Chris Mutsvangwa auya panguva ino achiwedzera a weight panhau yake iri kuitika the ruling party ZANU-PF after I held a presser yesterday. Tiipinda panapa the news house vanobuda kunyora vachiti, as the ZANU-PF power struggle spirals out of control ahead of its annual conference in Mutare from 13 to 18 October, which will have a decisive impact on the intensifying succession battle. Party spokesperson Chris Mutsvangwa says the dossier on corruption presented to the Politburo by Vice President Constantino Chiwenga last week on Wednesday will be brushed aside as it is part of a destabilization, political maneuvering, and confusion strategy by the impatient ones who do not want to wait for the elective Congress in 2027. Mutsvangwa, a close political ally of President Emmerson Mnangagwa, previously attacked Chiwenga in vicious and fierce terms, further adding fuel to the already burning succession fires. Thomas Karuda panguva ino kuona kuti Mutsvangwa anozikanwa kuti is a water mouth, munhu anongowawata, munhu anongotaura. Panguva ino oluza control, otanga kutaura mashoko aiwa anyatsoratidza kuti kunyange najenerali vachimanzwa mashoko awo vanyatsokuona kuti uyu munhu uyu potse anogona ari munhu asinonyatsokudzidziswa zvakanaka. You cannot respect another individual. Anoonekwa kunzi munhuwo atori nemarights munyika. And the most important part ndeyekuti kana muri mu the ruling party ZANU-PF munhu ane a higher position than yours. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kunyatsoratidza kuti Chris Mutsvangwa avhura hombe, avhura inonzi large. Panguva ino hameno VP Constantino Chiwenga sekuziva kwaanoitiwa kuti VP Constantino Chiwenga asingori munhu anokurumidza kudzokera kumashure zvekumanya. Pamwe zvogona kutomuwedzera kuti aramba achitoingirisa pressure pane zvigananda. Hameno kuti zvichapera sei. Imbotoziva mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Panguva ino panoonekwa kunzi even this congress yakanga iriko muna October the following month kunoonekwa kunzi now ye 2030 resolution number 1 itori one of the agendas. Hameno zvichapera sei. Toziva mafungiro enyu moti kudii pamusoro pendau yekunzwa kuti aiwa madossiers has been set aside. Pinda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, share on the bell icon.